Wangwapisira trousi kunguruve kana kumwana ai kunguruve ko nauya karipotwa munomu makanga mwine nauye kurepwa kwemwana here kana kuti kurepwa kwenguruve kudare kumeja street achitaura nyaya yangu yekurepa kwenguruve handiti chitsamba iyi iri kutaura kuti mukai yakazoenda mberi. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV no the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe Bahasha muno ndiri kuyeuka ndipewo nzeve muno mudare ndakati nhau iyi ndinoda kuti ndinzwe report kana pane medical report nekuti mhosva yangu yakaripotwa kupolisi ndikati ndinzwe kutonga kwepolisi kana chienda kukoti kwamagistrate makaenda kwamagistrate here ndio vazvanzi tina magistrate pakutanga watakaita mukomana akamhangara nyaya akabvunzwa mibvunzo imwe yaitadza kupindura pamaererano nekuripota kwake kwanga akaita sematauriro akanga aita avo isa chigunwe chako pasi sematauriro akanga aita avo kufaipaitii panguva yakazopisa mugurugwa kusvika uyu nekuzosetuka akakwanisa kusetuka sei gurugwa rakabata uyu akatadza kupinda ndebva akuzotaura nyaya yekuti iyo pane nyaya yakaita futi kuti mugombo akamhanyisa kamwana achida kurepa kamwana vanhu vakasova vakaungana vaida kuti vamuite sei vamurwise kubi akuda kuna magistrate kuti vamurwise kumashedi tabva mukuita sei vabva kundurova vachitanzi vanhu vaungana vaita sei vangada kuti vandirove inini nyaya yekurova vakairamba saka magistrate andipa mapepa enhiri kwadokta kuti muzive kuti munhu akarohwa paakarohwa ndiko akapomerwa nyaya iyoyo kuti ndo nyaya yakapara iyi yabva mukurohwa saka nokurohwa vakandiita ati wewe pakanzi wakazopara mhosva wabva mukurohwa aiyo vakati inini ndisati ndapara mhosva ndisati ndasvika mukadhi mavo ndakabva nekukombo ndichinzi ndabata mwana mudiki rekukezi ndaida kubata mwana mudiki rekukezi ndakamhanyisa tuvana tanga turi munzira ndichida kuti nditibate rekukezi handisi kuziva kuti ndokupi ari ani kumhangara itora mukoti zvakanzi kumashure ukoko kufuta akambotongwa futi muno mumamejasiri muno nenyaya yekubata repukesi vana adiki maprosecutor vaita sei vari kuinzwa nyaya vari kunyora ndobva zvazenzi right tida kuti utiudze kuti idzo nyaya dzawazeisa idzodzo dziri papi panyaya yawakamhan'ara mupepa rekutongwa naro ndobvapuwa chii pepa rake rakanyoresa kumapurisa kuti verenga papepa iroro ndobva averenga zvikanzi zvataura izvozvo kuti mukomboni nekuzorepa kwakaita kumashure uku zvakanyorwa papi panyaya yawainayo unomudare muno zvikanzi hapanayo zvikanzi right tikuda mhiri sapurazi wako auye munomu tine nyaya naye unzvindaida kurepa mwana mukomboni wada kurepa mwana mukomboni hanzi ndaida kurepa mwana mukomboni achitaura kunikukudara ko nhau yakaripotwa munomu makanga mwine nhau yekurepwa kwemwana here kana kuti kurepwa kwenguruve iyo nyaya yandikutaura yakai handima ndibvunza nezvenyaya yekutaura kutongoka yakaitwa uringuku kudare rekoti rekumajistrate ndo yamandibvunza ndo yandikutaura panapa ko iyoyo unoitaura kumajistrate wakanda kukuritsa kumajistrate yekurepwa kwemwana aiyo handisirini manje kurepwa kwenguruve handisirini ndakaburitsa nyaya iyo mumhangari ngomirai mumhangari aikuritsa nyaya dzese idzodzo mushure menyaya ipi yekurepa nguruve iye ndo paakazowedzera chii akawedzera dzimwe nyaya mukunzisa muchimbe mako akawedzera dzimwe nyaya mushure menyaya ipi yangu nini yavakanga vandinyoresa kumapurisa ndopa zvikanzi mapurisa akanyora nyaya iyoyo here yakutaura iyoyo zvikanzi kwete zvikanzi sei vasina kunyora zvikanzi hameni mapurisa asina navazokanda chimira wakadaro saka iwe uri kureva kuti witness akakuona iwewe muridzi wenzvimbo wenguruve yakarepwa ndiani ndichishaka ndiye muridzi wenzvimbo kuchiota
Mira ndipedzese. Pane nguruve here kwachishaka. Kwachishaka. Nguruve dziriko kwanditi ndoko kabuda nyaya dzacho. Saka paitiri kuzvisanganisa sei kuti apa tiri kutaura ikuryepo kwekamwana na witness wauri kutaura ari muno here muno nasi. Witness wacheyo akataura nyaya kuda Major Street. Achitaura nyaya yangu yekurepa kwenguruve handiti kana. Ndibva azenzi right paukuona kuti munhu uyu anga akabvisa trouser kusvika uku. Wanga wabvisira trouser kunguruve here kana kuti kumwana? Aiti kunguruve. Kunguruve. Right. Saka kusanganisa sei nhau dzako? Iye ndiye akasanganisa nyaya paitaura kupi? Paitaura kudare. Iri pano mama. Ayo. Aisanganisa nyaya nduyo. Pamusoro ndada kutaura wanu wedira makataura mama. Mirai. Pamusoro. Pamai. Mirai. Nyaya turikutaura kuti iye mumhangari wenyaya iye nguruve ndiye wacho aipa statement yake achitaura statement yako yakaisa yakanyosa kumapurisa kuti tiwane kuitonga padhoketi rako nekutaura wega pachazvako handitika ndebva akutaura iye akati iye ndakamuona akaita sei akabvisa mabhuruku ake akasvika mapi iwe unoku ndakakupa mwaka wekuti ufambe nenzira yekumapurisa inopedzesera yakusvisa kuna magistrate. Ukunzwisisa? Inini ndiri mudare revanhu vatema. Ndiri kubvunza kune chimina chiitiko chakaitikwa iri nguruve. Asi kumabva ukaenda kumazulu machena vachizokutaurira iwewe. Uri kunditaurira nezvekurepwa kwemwana. Saka pa ndotevera zvipi zvakaya mudare rangu. Inini handisiri zvandiri kutaura panapa ndezvokuti imimi manditi ini titaurire maperero ayakaita kubva kupi kubva uku ndozvamandibvunza apa kana ndisingakanganise manditaurira imimi kuti titaurire maperero ayakaita nyaya yako kupi uku mapurisa kuna Major Street. Mhaka yamukaendera kumapurisa yakanga iri mhaka yekuti kudini? Mhaka yatakaendera yakanga iri mhaka yekuti iyo ndakanzi ndakarepa nguruve. Mushema ipa. Makaendera kumapurisa nemhaka yekuti makarepa nguruve. Ndozvandakaendera. Kuchipatara makaendere chipatara ndakaenda kunorapwa nekurohwa ndakaitwa nachishada nemusimbi maybe asote kumapurisa yakazobuda kuti kuna Major kumapurisa vakangoisa vakavhura doketi ndakatovhura doketi rakaenda. Saka iyo haisati yatongwa yakatongwa ndenguruve. Mhaka yamunayo kuno yamainga nhasi imhaka yekuti kuno kwao ndauya nemhosva yekuti vakanditi nini wakabva kwaMajor Street. Wakauya kuno kutira kuti tipedzese nyaya ipi tida kuti tipedzese nyaya yauya nemumhangari wachishaka imhaka yekuti inini ndakarepa inini ndisina. Saka mhaka iri muno mudare nhasi ndeyekuti mhaka iri muno ndeyekutiyo inini ndakarepa ndo mhaka iri kuna mangwani kwete yekurepa mwana yekurepa mwana iwa itsana mufunditsana. Nawi muri kutenderera pano ndakabata magwaro. Gwaro randakabata pano riri kuti the district veterinary officer, Ministry of Lands, Agriculture and Water, Fisheries and Rural Resettlement, Musawa 5 June 2023.
6 wa June, a physical clinical examination report. This is to report the findings of the physical clinical examination report conducted on a 4-month-old guilt pig, Nguruve kangakane mwezi 4. Physical clinical examination report. This is to report the findings of the physical clinical examination report conducted on a 4-month-old guilt pig. Ona muridzi wenguruve Emson Chishaka. Ndeupi Chishaka? Aripano mambo. Pane contact phone number yake. Every unity Pembi Chess Farm. Ndipo paanoshanda. Ndio papa. Mwende pa press bank. Complaints. My pig has been sexually violated, in brackets, raped. Turikureva kuti nguruve yangu yakashungurudzwa kana kurangwa nemunhu, yakabinywa kanguruve kane mwedzi 4. Census. There is a total of 14 pigs at this farm. 4 are boers, male pigs. Is a sole previous given birth. 9 are guilt pigs, not yet mated. Physical clinical examination. A clinical examination was conducted on the guilt which was reported to have been violated sexually by a human male individual. Pakuongorora pazvakaitwa kunguruve, kamwana kenguruve kakarara nemunhu wechirume nemunhu wechirume kane ruvara ruchena kane mwedzi 4. Breed yenguruve hombe chena. Respiratory rate 40 BPM. Heart rate kufema 92 BPM. Temperature yenguruve iyoyo 38.8 Celsius degrees. Yairema 50 kg. Zvakaonekwa observations. Vaginal opening bruises, possibly due to forced entry. Zvadzikanguruve aka kakaoneka kunhengo yakeni kakakwesheka, zvinoratidza kuti pane kumanikidzira kwekurepa kwakaitika. Vaginoscopical examination, kutestwa kwenhengo yenguruve iyi hadzi yakaratidza freshly ruptured hymenal tissue.
kuratidza kunhengo yembudzi yenguruve iyi kwakaratidza kuti kwakarepwa kana kuti kwakapindwa, kwakapindwa nekumanikidzira. Management, antibiotic treatment, course, inflammatory. Zvanzi zvakaitwa mukurapwa kwenguruve iyi yakapihwa kurapwa kwekuzvimba kwenhengo kwadzanga dzakaita dzekanguruve yanga. Ndini wenyu Dr. Tinotenda Chishaya ane ruzivo rwake, unyanzvi mubasa rake reuchiremba, ane degree reveterinary science raakatora paUniversity of Zimbabwe. Ari iye acting district veterinary officer kuGuruve district. Mutindo uri apa weku district veterinary department field services rakadhindwa musi wa 5 June 2023, PO Box 2017, Nguruve, Zimbabwe. Telephone number 066-210-2262. Your official document, muchuchisi tarisai tsamba yabva kwachiremba iyo. Ndipe imwe iyo tuone. Ndiani anogona kundiverengerawo zviri apa ane meso ruvara rwakanyorwa pa pana interpreter kana munhu anokwanisa kuverenga zvakanyorwa? Uya uverenga pamanangu, verenga tsamba iyi yakabva kwachiremba, verenga. Nguruve exhibit affidavit in terms of section 278 chapter 2 of the Criminal Procedure and Evidence Act chapter 09.09. I, Dr. T.E. Mandoroto, do hereby make oath and swear that I am a registered medical practitioner in Zimbabwe, presently employed as a GMO at Nguruve Hospital. My medical qualifications are MD bracket ALG on the 5th day of June 2023. At the request of ZRP Police, I examined the person of Adis J. Paramba. As a result of my examination, I found the patient to be suffering from the following injuries: braining on the butter stick, back buttons, difficult sitting, walk, severe back pain, extending to the neck, no open wounds. The injuries I found the patient to be suffering from were consistent with having been inflicted by a blunt object. Comment if necessary. Okay, Zotsa, waitako. Verenga imwe yacho. Verenga iyi yakanyorwa kunzi. Extracting from the criminal record book of the court of the magistrate for the province of Dash, sitting at Dash, ref number MV 228
name Edias John Kwaramba, death in court A8/6/23, charge CLS 47 of the Criminal Law Codification and Reform Act, Chapter 9/23, bestiality. Sentence, discharged at the close of the state case. Accused is found not guilty and acquitted. Right. Inini mambo na wizi tikia muno mudare. Zakauya nekumangarwa kwekuti nguruve yakabhinywa. Ndo pataenda kunoona umbo wakabuda muno mudare uchiti Kwaramba kune danga renguruve ndiko kwaunogara here. Ndogara kumberi. Prazi riri kumberi. Ko padanga renguruve wakama ndinakupinda padanga renguruve mama. Nokuti nawi yanakidza zvayanakidza kwanhasi pane nhau dzinokodzera kuti dzifambiswe nadzo, kuti ndifambe nadzo. Nokuti information umbowo uri apa ndewekuti uyu akaenda nekanguruve kake kakanga kabhinywa kakachema kacho panguva yawakanga uri mupurazi make, panguva yawakanga uri mupurazi make ndipo pakachema nguruve, akaenda nayo kwachiremba kunotsvaga chii chatambudza panguruve. Panguruve vakaenda kunoongorora kuti waipomerwa iwe kuti warwara nenguruve ndo zvakaenda kunonyorwa apa nachiremba ari kuratidza kuti ndifundi ane kodzero neruzivo rwekuchengeta mhuka. Saka aisa ruoko rwake nequalification yake kuti zvechokwadi akaongorora kanguruve. Tatsveta uku. Then iwewe warohwa nevanhu kana kuti vanhu vakubata-bata wawanikwa papress panzvimbo inoshevedzerwa kunzi iwe trespassing. Hatingazvirambe kuti pavakakubata vanokwanisa kunge vakakurohwa sezviri kutaurwa neiyi tsamba iyi yekumapurisa kwaukazoenda kunomhan'ara. Vakaendawo vakaongororawo kukuvara kwaunenge wakazoita iwe kuti wakarohwa nechinhu chisina kukuburitsa ropa asi wakabatwa-batwa kunyama yako. Anditowa zvinhu ndozvikutaura mapurisa ndidika. Mapurisa vanyora tsamba yavo ichizoendawo kukoti, magistrate anyorawo tsamba yake yokuti wakawanikwa usina mhosva. Uri kunzwisisa? Wakawanikwa usina chi? Zvaukawanikwa usina mhosva apa pane mastages matatu. Danho rekutanga kuwanikwa uri munzvimbo pasiri papurazi pako.
Ndiri kutaura. Wakawanikwa uri papurazi pasi pako mukati mepurazi. Kana waipfuura asi wakawanikwa uri mupurazi usimama. Panguva yauri kufamba pamwe nyoka yakapfuura neuko kana kuti gonzo rakachema asi iwewe ndiwe wakaenda kunowanikwa uri pakuti ndiwe wabata nguruve. Uyo achibva mhanya nekuendesa mhuka yake uko kunana chiremba vemhuka vakasvikoona zvavakaona. Asi zvazvinoita chimwe chinokonzera chimwe. Zvinokonzera sei? Zvinokonzera pakuti iwe kuwanikwa kwako uri panzvimbo isiyana ndofunga wakarohwa. Chakakonzeresa kuti urohwe ndicho chacho chaenda kunobereka maronda yawinayo, mainjuries yawina. Asi chakaenda kunokonzeresa inguruve yauri kupomerwa kuti iwe ndiyo yawakarara nayo. Saka vanhu vakaona vanokwanisa vakakuona zvakavachishamisa kuti munhu ari kuitei nenguruve, vokukandira zvibhagera zvokurwadza, wotora hako the proper procedure yekuenda kupolisi nokuzoenda pamajistireti. Asi hatisi kusiya danho rekuti nguruve yakarwadziwa. Saka kurwadziwa kwenguruve yakamiririrwa nachiremba ataurawo zvakaona zvakachanganisika panguruve. Chekutanga. Chechipiri, iwe uchizowanikwawo uri kufamba munzvimbo yausina mvumo yekufamba nayo. Saka ipapo uri kuwanikwa uine mhosva wekuti vari kudhischarge kumapurisa kuno kwamambo vari kuconvicta nokuti tsamba iyi iri kutaura kuti mhuka yakazoenda mberi kunoongororwa. Saka unoti chii? Ini anda kupinda macho mukutaura ndakapinda macho munguruve imomo apo ndikurambira futi. Hatina kuti wakapinda kana kutobata mukara uri terera panapa kutengana izvi. God. Saka ndafara zvikuru point yawaburitsa kureva kuti uyu akatenga munhu. God. Iwe wachibva watengawo mapurisa andina wakatenga. Saka can you prove that? Ndakasungwa ndiri musungwa, ndakashungurudziwa ndiri pausungwa. Ava vakarega kuenda kunoatenda koti dzacho. Koti yekutanga havana kupinda mukoti, shefu havana kupinda mukoti. Vakanzi tikuada vauye kuno kuti taure navo semuridzi wenzvimbo. Havana kupinda, vasi vanga varipo. Vechipiri avakashayikwa vese kubvira iye wacho mumhan'ari naye vacho varidzi vacho havana kuuya kukoti kwacho. Zvino manje inini ndaiti kuti ndaivatongera kuti tongai zvakati. Chiterera murume, kudare rechivanhu rakanaka. Ndiri kuti kwawakaenda ikoko ndokupa mukana wemangerengere, ndakukupa mukana wekuti iwe ndiwe mubari wemhosva. Uri kunzwisisa? Ndiri kuda iwe utsvage mari, otakura hama dzako dzinokupupurira, kana kuti mawitness, kana vevidhiko, kana usina hama. Urunza zviri kutaura? Ndizvozvo. Kana chairman, munhu anokumirira, kana mufundisi, wazvinzwa? Waunoenda naye kumunhu wandakukutuma nachishaka, unotakurawo mawitness yako. Ukwenda kunopisa mari yekuti munoonekwa kuti zvechokwadi wakarara nenguruve here, nokuti mhosva yekurara nemhuka imhosva yevadzimu, imhosva yepasi.
Urunzwisisa? Kune mweya unenge wakonzeresa. Kumapurisa nekwese kwa mafamba kwese. Ndisini ndakaenda mapurisa. Terera. Ngwanyenya toto. Wata usiriwo kana mapurisa. Ndakangoenda mutongo kanyanya kantu. Fava ndati wata usiriwo kana mapurisa. Ndikazoenda zvangu nokundanda bati Saka kuenda zvako kubvunzwa ndikutaura kuti waramba kuti usiriwo kana kumapurisa. Apa wakazoendereka na uri usiriwo kana. Ndakaenda mambo sorry Sorry. Ndakaenda kumbira sorry ndikuita tadza kutaura. Ndaka zvinji kutadza kana uchingawatadza munhu. Unobvunza ndakuregerera. Asi nhau yako handisi kuitonga nhasi, haisi kupera nhasi. Iri kwadijenwa. Ndipe next court date. Chishaka. Mambo. Apa ndakuda kuti nhau uende pachivanhu. Zvakanaka ema. Vanondionera kuti Nguruve iyi haitaure. Saka mhepo mondoro ndiyo chataura. Zvichabva ikoko ndozvandichateerera. Izvi zvematsamba aya wataura wega iwe kuti uyu chiremba akatengwa. akatotengwa yeye. Good. Iwe ukazotengawo mupurisa. Fava ndiri kutaura. Kouyaramba sei asi kutaura kuti handina kutenga. Iwe ndione muromo here. Uyu agone kutaura kuti handina kutenga. Nditaurira akatenga ndiani. Chinditaurire. Natenga. Nyaya yangu. Pamapepa angu ira. Akatenga ndouri kutenga vanhu vataura vakanga Zvinodare pano riri kutaura richiti zvakanyorwa apa zvinogamuchirwa nemutemo. Uyu munhu ari qualified haanyepe, uyu akadzidzira basa iroro pauniversity, ndidhokota ndichiremba. Ndiye ari kutaura zvakaitika kumhuka yeuyu. Iwewe unenge wakaroverwa kuwanikwa. Ndataura wani wakawanikwa uri munzvimbo isiya usingafanire kunge uri. Saka Chishaka Mambo. apa ndiri kuda vaviri muchaenda kuGuruve. Anditika Zvakanaka mambo. monoonekwa nemudzimu. Kana mabva ipapo ndichakutumai kwamambo Matsivo kumudzimu. Andimazvinzwa? Ndokwa ndichawana mhinduro yangu. Ndinofunga ndozvandingagone kuita. Pamusoro mambo. Ndoka pamakapedzisira kuti kutonga daro venyu makati indai munotora mawitness yenyu. Mamwe acho ndo mapepa amunawo. Ndandauya namamawitness anachida kuti mangotaudza kana wani zvakangotaurawo mavonero akaita. Ndonga zvainakira. Saka taita dijeni. Mazvinzwa? Taita dijeni. Mawitness varipo vakambouya last time ndo vauya. Vakambouya pai pakaitika njodzi asi vauya futi nhasi. Sakada handiti mainzwa zviri kupupurwa. vaingotaurawo in short zvavo. Taura Pazoiva. Isandati kuenda kumudzimu kunopedza nyaya yese saka tatati mambo mataura zvinoita kuti ndozvinoyananisa. saka chiendai ndau ndichakuona mabva kumudzimu. Motsvaga mari anenge aenda kunodyiwa achakuzobhadhara mari yedare muno kwangu inini mambo. Then achamita makosi. Kana uri uyu aenda kunodyiwa achamita makosi. Kana uriwo waenda kunodyiwa uchamita makosi. Mombe yangu yandinoda. Wazvinzwa? Mazvinzwa Wachishaka? Tazvinzwa mambo. Budai ndimwende mawitness yenyu anokwanisa kuzouya. Saka titongomirira kubva kwamuri pamuchazoti tiende. Aiwa, ndiri kuenda kwenyu kana izvozvi. Kana mangwana. Iwe ndingirikiwe. Uku kuGuruve uko munokwanisa kuenda mangwana, munondiendera pavanhu vatatu. Ndinokupai mupurisa wamunoenda naye. Zvakanaka. Mazvinzwa? Unoenda nemupurisa. Wazvinzwa ningirikiwe? Munoenda nemupurisa, ronga naye kuti munofamba sei. Kana kuti munonosangana ikoko kuGuruve. Panzvimbo yacho ndipabiri mari yangu
Yaloya wakaiwana. Yaloya makaiwana muzusha kupinda. Yema ayo masamba. Ndiri kuda mafotocopies. Iwa ndi. Dande nyuka na yanga ina. Ndatenda. Chienda munoita izozo. Mwauya nokukasika. Monditaurira pamene makusumuka munondifonera. Kana ndovataurira kuti vanga varipo. Ini kana muchido makana makagadzira mangwana ndoto varedi. Moto ready. Chironga ine mumwe uyo kuti anenge aripo. Iwe mumwe wako ati aripo kumangwana chaiye. Iwewe terera unzi. Ndati unofamba nemupurisa asi mangwana mwenda kunosangana kupi? Kuguruve. Zakwana mama. Mangwana munosangana kuguruve ndozo. Yetira wacha kukosa. Kusiwa tengo. Nguruve kamba. Aiwa.